dai ndirini zvangu ndaita sei ndafa yet reasons dzekubva arwadziwa kusvika pekupedzisira nekuzoshumba kuti dai ndirini zvangu ndafa. Tikaenda kuna Samuel ikoko tinonzwisa Absalom anzi was handsome, tall and handsome. Absalom anzi aizvida zvekuzvida zviya. Absalom anzi aiti akagerwa bvudzi rake ranga riri hombe aipa vanhu kuti endai munoyera kuti rarema zvakadii. Vapedza kuningirikina kuriyera zvonzi chirasai kureva kuti vayerera mahara. Handiti tiri kuti isusu David izvo zvaizviziva kuti ndo zviri mwana wake. Absalomu akanga akomita medha pakarepwa hanzvadzi yake Tama. Absalomu akanouraya munhu ndizvo here. Absalomu anga azomukira baba wake apa paazofa asi baba wake vaimuda ndosaka zvakanyanyovarwadza mwana wavaitoda asi chavakanzwisisa ndechekuti denga anga asiri kuri wani. Absalomu anga asingariregereri vaizama attributes. Absalomu aichinya. Absalomu was rebellious ndosaka aimhanyisana navo baba vapandukira. Saka kwavari baba vakanzwisisa kuti denga pana Absalomu hapana. Tiri kuti ana baba vari muno vakagara muno vana vedu tinovaziva. Pana umwe mwana unotoona kuti hapana ndizvo here. Saka tiri kuti nhasi semoni yedu yanhasi toda kuti titire kuti correcte. Saka ndiri kutanga nerole kana duties of a father. Mharidzo yangu ndaitora mubhuku ramai White rakanzi Adventist Home. Saka tiri kutanga nenyaya yababa asi theme vhesi yedu it's 1 Corinthians 10 verse 31. Tiverengerewo. Naizvozvo kana mudya kana muchinwa kana muchiita chinhu chipi nechipi itai zvose kuti Mwari akudzwe. Tiri kutaura basa rana baba. Tiri kuti baba chero chipi nechipi chamunoita do it to the glory of God. Kana makagara baba pamuri zvamuri kuita mukati mechechi mukati mefamily yenyu kubasa kwenyu munharaunda, are you doing it for the glory of God? Baba ndine maroza avo 5 andakanyora pano. Yekutanga iri kuti baba is the provider of the family. Chikafu chatinodya ndimi here mumakatitsvakira. Chikoro chatiri kuenda maschool fees ana baba tiri kubhadhara here. Iye zvino rega ndikutaurirei. We have kids who are seated pamamezi. Vana ivavo when they go to school vanogara pamacheya. Vanogara pamacheya ana baba. Vana vedu ava vari pasaka vanogara pamacheya. Iye zvino ndikasumudza cheya yakagarwa nemuzukuru wangu. Yakagarwa nemuzukuru wangu ishi yakadaiwa. I thought it was very expensive. But ndichipfuura kushop ndakaona kuti ndeye $2.50. 250. Ndite marofu mairi ndizvoka. But tiri kuti kana tauya kuno kuchechi maprovider muri kurega vana vekuti kana vari kuchikoro kana tinavo kuchikoro isu tovagadzisa pamacheya. Asi kana vauya kuno kuchechi they are very uncomfortable. Kumwe kufijita inyaya yekutoti vana provider hamusi kuita stinting. Providers with those small chairs with their worth $250. Tive comfortable kana takagara muchechi. Vana baba they need to work hard to provide for their family. But ukazvitarisa tanga tiri kune imwe kitchen party zvazvemama madzimai akagara padhuze neni tichidzidzisa topic yeself reliance kuti vana mai should be self reliant. Nana mai vana vakagara navo zvinonzi iyi topic iyi yakanaka tiimpawani. But imwe yacho iri kutirasisa ana baba unobva wazorora kuziva kuti mai yacho achaita kana mai yacho vari kuita. Tiri kuti izvozvo ana baba zvine zvazvatikanganisa ndizvo here. Tiri kuti working mother vana baba vanovada zvavo madzimai anoenda kubasa. But let me tell you, the working mothers have a lot of disadvantage. Mai vanogona kuti vatoziva kuti mwana wavo akufamba. Why? Vanobva kubasa. Inezvo ndine kubasa kwandoenda ndinotanga na 7
ndopedza na5 and that work is very tiring. Saka ndiri kuita sei? Pane musi wandakangosvika ndichigeza. Ndapedza kugeza ndobva ndadecide kugara pasofa ndobva ndarara. Why I was very tired. Saka handitozivi kuti vanhu vakadyei zvakafamba sei. Ndakunzi tikupakurirei sadza ndikati ndatadza handisi kukwanisa kuridya. Saka that type of mother vaneta vekuti vakageza vakagara pasofa vabva vakotsera. Munofunga kuti mumba imomo vaneti? She is trying to provide for the family, handiteri. But tiri kuti isu maduties avo samai akutokanganisika because she is very tired. Ndizvoka. Saka tiri kungoti ana baba, be providers. Tikaona Genesis 2:15 tiverengereu. Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa mumunda weEdheni kuti aurime nokuuchengeta. Thank you. Chinongofanirwa kuita Adam kurima in the Garden of Eden. Mwari pachake ndiye akatoti munhu ngaaurime, ndizvo here? Saka togara ndakanetsana kana ifide nemayuth kuti kana uri muyuthi uchida kuroora, are you in the Garden of Eden? Une bindu here rauri kurima? Because sababa, you are a provider. Saka uri kufanira kuva nebindu raunoita sei raunorima. Hatichaverenge Genesis 3:17. Munhu atadza akanzi uchadya cheziya. Saka tiri kuti isusu varaja pamuri kuti mai vadye cheziya pane zvinotokanganisika. Ndine mwana wangu wandakavhunduka kufamba kuti uya akufamba ndimai vemwana vari kukanuka kuti mwana wavo agona kuti dhadha. What does it mean? Kuri kuti mai vavo havana kana kuva nemwana, havasi kutomuziva kuti agona kudii kufamba. Zvamunongoasuma kuti mai vemwana vanofanira kuziva mwana paakaita mafirst steps. Mai vavo nekuti vari kutraya kuva aprovider, vari kupotswa nemamilestones echimwana chavo chiri kukura. Saka tiri kuti isu vana baba, be providers. Be providers to your family. Then tiri kuti murume anofanira kuva protector. Protector against thieves, robbers, abuses dzinowanikwa kumafamily, dzinowanikwa kucommunity. Pamba ngakupave secure. Security, beauty security in your homes. Handiteri? Tiri kuti isusu as a protector vana vako ngavatembe nababa wako. Mwana anofila safe, secure nababa wake aitongoziva kuti tete avabvuma kuti ndinzwai hazvizodai. Handiteri? Let's be protectors padzimba dzedu. Toda kutaura example yaDavid. David failed to provide security kuna Tama. Makazvona kusvikira mwana abused. Handiteri? We have certain environments dzatinadzo dzekuti as fathers hatiprotecte vana vedu. Mwana wako achienda kuchikoro nekudzoka, is that kid protected? Ndine imwe video yatakaratidzwa pagrupu rematicha aid guidance and counseling yakamwana kaiterwa everyday rodi yakaifamba nako kuabuse. Tiri kuti rodi iri kufamba nemwana wako to and from work, iwewe as the father wakamboitarisei, are you happy nekutravela kuri kuita mwana wako to and from work? Takagara as protectors, tiri kuti patiri kuloja, patiri kugara, is it a secure place? Because pane pamwe patinomhanyira pakachipa pari nyori, ndizveri? Is there security for our kids, for our wives? Is it a secure place pamuri kutisiya titi sababa? Saka sababa tiri kuti be a protector, ndizveri? Pambacho unotoprotecta nezvaunodzidzisa vana vako. Ina remember baba wangu Sekuru Makumbi vaitiudza kuti ukakwaziswa nemunhu mori wechirume akaramba akakubata ruoko ramba, ndizveri? Kuda kuti mwana ave secure, ndizveri? Why? Nekuti uri kumutaurira zvekuti ave safe, ndizveri? Vasikana kana paine anoda wachi, anoda chii, unondiudza. Kana ndisina mari ndinozongoziva kuti mwana wangu akati anoda wachi, so would tell him
wai ndakazovabvunza wakura ndikati maizviitire zvika taizviitira kuti musazotengerwa zvinhu nevakomana. You become very unsafe. Wapfeka wachi yemu. Your kid becomes very unsafe. Atengerwa umbrella noumwe munhu. Ndizvo here? Saka as fathers, be protectors of your family. Kana vekugama chaivo kaona vachinetsa mukadzi wako, iwe ndiwe usina kuprotect. Ndizvo here? Vanhu kana vakagara pamusha kana pai vanoziva kuti apa pakasungwa neutare apa zinyekenyeke. Tiri kuti as brothers, umwe maiguru baba munini, umwe maiguru haatonesi. Unonzwa vanhu vachiti murume wake haadi naye, haatodi kuti mukadzi wake aitwe zvese zvese, handiti? But iwe unorega mwana wevanhu waukatora achingoitwa yese yese. You need to protect. Ndizvo here? Mukadzi wako anogona kunge achitori nemuromo, but tiri kuti muprotecte panoda kuprotect. Mamega uzoti mai mwana munozonyanyawo. Rekeniitwe zvamuri kuitwa, handiti here? But wamboprotecta munhu wani wako as a protector. Then tiri kutaura isusu nyaya yemuprista. You are a priest in your home. Tiri kuti chi? You are the one who conducts worship services at home. But dambudziko ratinoita here nemaprista ari muno. Maprista ari muno anoda kuleader congregation. Anoda kuleader vanhu 100. But tiri kuti iwewe 4 vari kumba kwako hausi kumboisa effort yekuvalita. Be a priest in your home. Ndokwatiri kutanga kuhome ikoko ndokuri kuita worship yedu idilutike kana taungana tamuno muchechi. Why? Because the worship at home iri diluted. The worship at home haina kumira zvakanaka. Saka tiri kuti isusu wana baba ngativei mapriests edzimba dzedu. Ndizvo here? Let's have a timetable for worship and all members to attend. Kana tichimuka kuseni tiri kuite tongomuka takanonoka takamhanya. Iwo pamusana nadzimai yako pamwe ndimunonamata muti tingatinamate munamato wacho uri chocha kuzi munhu ari kungomhanya. Handiti here? Tiri kuti ngatiunganei toita morning mana yedu. Iye zvino kukempu kumuchanoona vanhu vanotambura sei nemorning mana usatoda kuiatend. Unoona vanhu vachitotora mabhaketi kunogeza. Unoona haina kumbobvira yakosheswa tiri mumahomes edu. Saka tiri kuti isu mwana ari kuita worship in the morning nababa wake namai vake. Kana taenda kukempu anongoziva kuti we worship in the morning. Kana aenda kwaenda anongoziva kuti tisatamboita anything, we should worship in the morning. Saka ana baba, as the priest of the homes, let's not be too busy. Tisingaise maservice mudzimba dzedu. Let's have services in our homes so that even when we come to church, maservice edu anoflowa, anoita smooth because kumba tiri kuworship. Then toti isusu as fathers, we should love our families. Love our family inowanikwa sei? Kutotishandira hangu gama kunotiratidza kuti dheti vanotika. Ndizvo here? Providing for us. Tinotoona kuti dheti vane basa nesu, dheti vari kutika pano pamusha. Love your families. Unoona umwe munhu haadi kubata mwana kana ari wake. Mamboona ana baba akadaro asaona wamai magayi anoda kumubata, ada kuitwa munhu kwaye. Amugana muda kuitwa munhu kwaye nevanhu vepanext door. Mukaona wakaremerwa mai vepanext door moti ndiveini kubatsirei ndikudii. Asi tiri kuti isusu tiri kuona kuti mudzimai wenyu anotambura chaizvo. You're not willing to assist. Saka tiri kuti love your wife, love your children, and teach your family to love. Tiverengero Ephesians 5 verse 25, 28 and 33. Ephesians chapter 5 verse 25. Imi varume dai vakadzi venyu sezvaakadawo kereke akazipa nokuda kwayo. Verse 28. Saizvozvo varume vanofanira kuda vakadzi vavo semiviri yavo. Unoda mukadzi wake unozvida. 33. Verse 33.
asi imiwo mumwe nomumwe ngaade mukadzi wake sezvaanozvida iye, nomukadzi ngaatye murume wake. Thank you. Nechishona inoti respect, nechirungu inobva yazoti respect pakanzi kutya uko mashona wedza hanyatsorerekera. Saka tiri kuti nyaya yekudaiga, ini ndiri kungoona munhu akamboziva kuti anodiwa kana respect yacho ioti ndizvo here. Kungodanana kwakatikoshera nditiri. Kana vana vedu ngatingovadzidzisei kudanana ivo pachavo, kuda futi vamwe vanhu. Inai remember mai vangu ndandine munin'ino wangu mai Maponga vekunasa takamboita time yatakarwa taiwacha tiri padhishi mandibvazotora shamu vakatirova chibvunza tivaititi dandanai nguva iyoyo yaita unga abuse handiteri pazvanzi chiendei padhishi renyu muwache muchisekererana ivo vakamira neshamu ndizvo dandanai she should enforce it handiteri. Saka tiri kuti isusu pamwe pacho tinotofanira kutodzidzisa vanhu kudanana ndizvo here. Dandanai muri pano payati tiri kuti tikaenda pana Genesis 24 ndafara yamboverengwa kuseni verse 67 hanzi Isaac akamuda Rebecca, he loved her ndizvoka. Kungodanana kwakatikoshera ende tikada kuzvitarisa iye munhu warugara naye ndiwo ukasarudza iwe ndizvo here. Mude atosiyana naamai ndizvo here. Takudzwa uyu ndakamubereka akasina choice, mwana wangu hapana choice ndizvo here. But tiri kuti mudzimai you make a choice ndizvoka. Saka tiri kuti wedza waka kunonzi kuita sei, kupaparika kuya kuno kuti kuita sei, wakamhanya chiita zvinhu zvako kana kudii. But tiri kuti ndozvatopo love that person ndizvo here. Wakaita dzungu tiri kuti nedzungu iroro rawakaita ndo zvitori love that person wawakaitira dzungu ndizvo here. It's very important. You find kuti when there is love mama problems atotaura nawo nezvauka hana kana basi. Izvo ndaya nemuzukuru wangu akaenda panze akanodonha akauya chiti gogo ndinosvikomubata nekuti ndinomuda ndichimudhasta kuti wasviba very sorry ndichitonzwa mwoyo kurwadza kuti muzukuru wangu adonha handiteri. But kwakaita umwe mwana akamhanya nekuti handimude ndogona kutoona kundisvibisa kwaakuita ndizvo here. I have a problem. Why? Because there is no love. Saka mama problems atinoita ana baba kutoshaya rudo ndizvo here. Kana ine rudo nemunhu ya very patient naye, patience dzimwe dzamunotishayira dzedze inyaya yekutoshaya rudo. Munhu ane munhu waanoda ane mwoyo murefu naye ndizvo here. Munhu ane munhu waanoda anomuaccommodate on a lot of things handiti here. Saka tiri kuti love tiverengere Genesis 24:67. Isaka akamisa kutendera mai vake Sara, akawana Rebeka, akava mukadzi wake, akamuda. Isaka akanyaradzwa shure kwokufa kwamai vake. Hanzi akamuda handitika. Then chekupedzisira pana baba is the leader, head of the family, head of the wife. Chimwe chiri kutitadza kuita mahedi inyaya yekutoti tiri mumasure pazvese. Be a step ahead of us. Mungava mukuverenga chaiko shoko raMwari. As the Father, be a step ahead so that you can lead us. Because kana usiri kutoziva unoti leader kuti ndizvo here. Lead meetings at home, lead in everything, be a role model ndizvo here. Leader anoita role model kuti vanhu vateedzere zvinhu kwazvo ndizvoka. Tiri kuti iwewe ndori pamberi isu tichiita sei tichiteera. Ephesians 5:23.
Ephesians chapter 5 verse 23. Nokuti murume musoro womukadzi, saKristuwo musoro wekereke, iye amene iye muponesi womuviri. Thank you. Hanzi Noah led his family into the ark. It's an example. Ndizve kutanza akapinda nemhuri yake. Imimi dead. Tiri kupinda denga tichiteera mumashure menyu. Where are you leading us? Muri kutitungamira kupi baba? Tiri kupa example yaNoah. Noah led his family into the ark. Imimi dead. Where are you leading us? Be a good what? Leader. Tiri kuti isu ndakudzokera pana yatambotaura yekuprovide for the family. Zvingori matiri kuti munhu anotipa chikafu with so much respect now. Ndizvere vamobva kuti saka kana ndisina chinhu handidiwe. Kana usina chinhu unotinetsa kurespekta. Kana usina zvauri kuita unotinetsa kukuteerera. Saka ini shoti tiri kungoti shandai vanhu wei. Tirerukirwe on a lot of things, handiti here? Tiri kuti mudzimai nyangwe akakubatsira, mudzimai asiri angabhadhare rent, oita chikafu chemumba, oti hembe dzevana nemari yekuchikoro. Saka lead us as fathers in all aspects. Takwenda majuti amai, mama, wife. Tutaura zvewife handiti here? Tiverengera Proverbs 14 verse 1. Mukadzi mumwe nomumwe wakachenjera unovaka imba yake, asi tenzi inoiputsa namaoko aro. Asi mukadzi neumwe neumwe akachenjera anovaka imba, ndizvo here? Asi benzi rinoputsa nemaoko ani aro. Madzimai tine majuti 5 futi. Tiri kuti be submissive. Submission chai. Tiverengere Colossians 3 verse 18 to 21. Hanzi basa redu reguru is to submit. Teach your children to submit. Inobva kuna amai nyaya yesubmission. Ndizvo tine vana vanonetsa. Tine vana vanonetsa mucommunity kuchikoro kupi. Tikada kuitsvaga nyaya yacho tinonozuma pana amai. My has a great influence. Ndosaka tichiti vakomana musati maroora. The type of wife inokushepera zvese zveupenyu hwako kana zvivana zvako kana vanouya pamba pako kana chi. Saka wife usadheerera. And if you make a mistake, it's for the rest of your life. Tinokombwa kusitiri nechekure kuti matikukomani ndivakazoita but hatina chatinokubatsira nacho ungozopera zvotopera nditeri. Saka tikuti as wives, vasikana, if you are planning to get married, you should be prepared to be submissive. That's the first thing chakakosha. Tiverengerewo Colossians 3 verse 18 to 21. Verse 18 to 21. Vakadzi muzviise pasi pavarume venyu sezvazvakafanira muna She. Varume idai vakadzi venyu, regai kuva nehasha navo. Vana teererai vabereki venyu pazvinhu zvose, nokuti ndizvo zvakanaka muna She. 21. Thank you. Taincluda munhu wese apa mazvona. Sikuti isusu kana mai, let's be submissive. Vamwe varume vedu vanoita kunge vasinganyatsongwara. But tiri kuti isusu ka. Aiwa, ndiri kutotaura chokwadi, mungatoonera. Tiri kuti isusu zvakadaro ndiye murume wako waukada iyeyi. Handiti here? Makambonzwa wakadzi vachipopota? Vari kuita zvekupusa babavo. Babava, tiri kuti hatifanira kumbonzwa muromo iwoyo. Tiri kuti
ndo mistake yaukatoita vakangwara wangu usingavaoni. Saka tiri to be submissive to that person wauri kufungwa kuti akapisa iyeye. Be submissive kuchituta ichocho ndizvo here. And if you are submissive, tiri kuti baba ivavo vanenge vatone challenge. Unotoona achimira kakupusa kaya kakutotiza zvakutoita handiteri. Why? Because iwewe ndiwatanga kuva submissive, iwewe ndiwatanga kumuratidza respect, iwewe ndiwatotanga kumukwizira grafu. Tiri kuti murume anokwidzwa grafu newe mukadzi wake ndizvo. Why? Because you are being submissive. Tiri mumba zvinodhura matemba, beans, matangi, tinoona maprotein kwazvo. Zvinhu izvozvo vanhu vakazvitarisa vanozviona kunge zviri-inferior, zvenhamo-nhamo. Tiri kuti zvenhamo-nhamo izvozvo ndo zvinotowanisa protein ndizvo here. Mavheji chaiwo the various types, wambobata spinach, wabata machembere, marepi nechii, tiri kuwana mavitamins from that handiti here. Saka provide a balanced diet for your need. If it means joining a cooking school, mwana achenda kuchikoro, what do we put in lunch box yemwana? Unoona mine mazeni nekamaheu kenge yellow kaya inangu isina nendakakamaka heu. Ndikuziva zvino vanhu havachadyi porridge inodziya. Why? Wozotengwa anokarume ipokaya nemazepi ndo breakfast yake mwana. Masikati achema onzi mazepi nedrinki ndizveni. And then kana ukazomusumudza mwana musumudza chaikuona kana akareruka chiindenga hana kana weight. Why? Because nutritionist ari kuita zvekutanga ndizveni. Pamwe pacho mwana uzoita zvakataura zvokuti anoadhiriti kadzironyorwonzi feed and discharge. Asi ukazvitarisa muna mai vakasona wigi yako yakanaka, kana kuti vakaodha wigi yako inodhura, kana kuti vanopfeka zvinhu zvavo zviri very expensive. Vana mai vakada kuchena zvekudaro mama yambozviona. Iye mwana akaruma kamaheu kaikaikei. Saka tiri be a good nutritionist, then be a catalyst of joy. Vakomana vasikana kana mai nana baba uyadhiriri chimumba kana maigemo vasina kufara kana ivhiti novaenzi
indakashanya kwakazodemba dai ndakandarara kubhazi izve because ndine vanhu vandakasiya pabhazi chita ndakunorara kwabhuru wangu izve ndikazodemba ndikati ndainorara kubhazi vamwe ndavasiya wani kubhazi ichikurosa bhodi hatina kuti mere chirongwa akatsamba zvekutoda aine nyaya vangu vamusana nemurume asi yakabata kesoza taingorara chimuka tichidii tichikuda kuti as mothers it's not necessary kuti mai magaya vapfuura nekuba kwavo vazive kuti unotsamwa stereki hazvinazvo zvinokubatsira saka be a catalyst of joy. If the mother is happy, everyone is happy at home and vice versa. Mai kana asina kufara vibe yacho munoinzwa mese handitika kuti visitors feel comfortable if they meet a happy mother. Kana vanonyatsopinda kuona kuti hapana zvako zvekubata asi pamuka nemufaro umonerwa sadza rako nemarugari unoadya ukanwa mvura ukanyatsokusikana kuti kana takiri kuti pane zviri very expensive aiwa but kana mai vari kufara saka be a catalyst of joy. Then vana mai hanzi train children rovedzerai vana how to interact with others. Dzidzisa mwana wako kuti kwaza vanhu iti makadii izvozvo zvinoitwa namai nekuti ndinokuswera nemwana kwaza vanhu mwanangu. Elder how to be responsible. We want to be responsible people. Because I was going to go to kuti isusu vana mai kana patinofungidzira kuti tikubatana nedu zvakanaka titovaitira edise ndakuenda kuruya mukomana wangu ari fomwani tasvika kuruya ndinoona madzimai pakasi achiwata asi naiita kuti aunohembo zvekuti ndivati ndangofika kuroa zvinofanira kuitwa vanhu vasina kutrema maoko kuwata hembe dzangu dzinochena ndedzandakapfeka pana hembe dzangu dzese dzakaita sei dzakachena inyaya yekuti ane akamutrena kuita sei kwacha ndizvere saka whether it's a boy it's a girl the train that person mabasics. Ndine mwana womukoma wangu akamheka ari kuFBC chinoi auya kumba akati mama ndanzwa ndikudasa vane mwana wake ndakatibikirai mukoma isadzi mama munoziva zvatomboita mudzisiketoveita sei zvonandaifunga sadza zvondanitenga lauto voita sei zvadzaketsungayo zvazvazosina mwamaini pamunoloja ushandise moto wana achishandisa pandapambira sadza reaigara tutu dzimumutu ranyonyotetewa munhu haazive misi yacho kana chiyanditika moto wadi adzipa akupfuridza moto ya zvaramba ndinobozoita sezvazana ndakazorarira mabhisikisi why because atadza kuita sadza rine maingredients makani 2 mvura neupfu handitika but tiri kuti maingredients 2 iwayo kana usingazive kuti anosanganiswa sei hariite sadza hauribike 2 mvura neupfu hauzvisanganisewo kunyepe usina kuona pazvinoitwa usina kutreniwa namai yako kuti upfu nemvura zvinosanganiswa sei inoita itikanti ande apa unenge uine nzara uchitoride sadza but tiri kuti isusu mvura neupfu hazvisanganisike zvekumhanya saka let's train our children handiti whether it be a boy or a girl ndizvoka mukomana musikana mutembe kuti chero kwaaenda anonowacha anonobika anonoklina kuklina paagere chaipo chaipo
Kana wakomana kuti anoita mukarugara mupikisani.